broadcasting live from Washington, from my apartment in Virginia, and Mava is in DC. My name is Ntungamiri Nkomo. I'm Marvelous Mhlanganya Huye saying happy Good Friday, everybody. We're broadcasting to you live from Washington. Like what Ntunga said, I'm here in my house here in Washington, D.C. As you know, we are broadcasting from home due to the coronavirus pandemic, which is really ravaging the whole world, including Zimbabwe. Right now, Zimbabwe is on its second week of lockdown. And also we saw Ntunga, South Africa, actually there extending by 2 weeks their own lockdown. But here in America, we've been broadcasting from home, Ntunga. So we're going to be really looking at our experiences and also giving you up-to-date information as to what's happening with the COVID-19, popularly known as the coronavirus, Ntunga. Indeed, Mava, it's a big mess. The world is in big trouble. We are talking today about 97,602 deaths due to coronavirus worldwide. And we are also talking about 1.6 million coronavirus cases worldwide. And in Zimbabwe, as many of you would know, so far we have lost 3 people. And the number of infections today stands at 11. However, this is not because there are no people with coronavirus in Zimbabwe, I assume. But the problem is that many people are not being tested. So far, Zimbabwe has tested only 438 people. Namhlanje kuze kufike lolu suku sesiteste abantu abangu 438 kuphela eZimbabwe. Abangu 11 batholakala belalo igciwane le coronavirus, abangu 3 sebachona. The last one okuchona ubhubhele koBulawayo ubaba ubhubhele eHarare kuThangi, ubaba obele minyaka uzalwe ngamachumi ama 50. Owesibili ubhubhele koBulawayo ngale viki njalo ubaba obesele 79 years. Kanti wakuqala lizamkhumbula owayentathela izindaba uZororo Makamba laye ubhubhe kumaviki asanda kwedlula, waba ngumuntu wakuqala ukubulawa coronavirus eZimbabwe. Ngakho lamhlanje kulilanga le Good Friday nje sithi Happy Easter. Udaba oluqhakathekileyo ukuthi lihlale emakhaya ngoba umkhuhlane wecorona gawula muthi owelaphayo. Amazwe amaningi aphakathi kohlelo lokuvalwa. iZimbabwe lizakhumbula ukubana lisemakhaya njengoba umongameli Mnangagwa wadeclare i-lockdown ye-3 weeks. Sesiku-day 12 namhlanje ungangothi sesilanda i-2 weeks. South Africa la yaqala yathi 3 weeks kodwa sebengezelele sebesithi up to the end of the month ekupheleni kukaMabasa kulapho abantu abazaphuma khona ezindlini. Asazi ama experiences zenu bathandekayo lapha lingabalikhona ukuthi lihamba njani. Siyazi abaningi sebelahlekelwe izihlobo ilabangane, ngakho sithi silusizi kakhulu ngalokho. Mav. Pechirongwa ichochi uyezve kune avo vachangobva kupinda muchirongwa tinokuchingamidzai. Nhasi tiri kukurukura isu pamusoro pedambudziko rechirwere checoronavirus icho chawanikwa icho chichitekeshera pasi rose. Tinotarisa isu kuti muZimbabwe pari zvino pane vanhu 11 vakawanikwa ivo vachibatwa nechirwere ichochi, uyezve pari zvino taona Ministry of Health ichitaura iyo kuti pane vanhu
3 vawanikwa ivo vachishaya kubva kuchirwere ichi. Saka ndo zvatiri kutaura nezvazvo ipo pano, uyezve tichange tiri kuenderera mberi tichikuudzai kuti pasi rose nyaya yechirwere ichi yakamira sei. Tinoona kuti pane nhaurwa dziri kubuda kubva kuJohn Hopkins University, uko kuri kuwanikwa iko kuchibuda zvinyorwa zvinotaura izvo kuti vanhu vangani vashaya nechirwere ichi. Pari zvino pasi rose pane vanhu 1,619,495 vawanikwa vachibatwa nechirwere ichi. Tiri kuona zvakare kuti vanhu vanosvika ivo 97,200 tiri kuona ndo vashaya kubva kuchirwere ichi. Kozouyawo nhau dzakanaka chaizvo dzekuti pane vanhu vawanikwa ivo vachikunda chirwere ichi vanosvika ivo 365,142. Imo muno muAmerica maconfirmed cases kana kuti vanhu vawanikwa ivo vachibatwa nechirwere ichi vanosvika ivo pa466,396. Uyezve tinoona kuti pane vanhu 16,703 vawanikwa ivo vachishaya muno muAmerica. MuAmerica zvakare kune vamwe 26,522 vawanikwa ivo vachikunda chirwere ichochi. Saka ndo zvatichange tiri kukurukura ipo pano, uyezve tichinzwa kuti imi kwamuri ikoko kwakamira sei Ntunga? Yes mava, nabasanda sixhuma singumsakazo westudio 7 njalo sikhangela umkhuhlane weCoronavirus osubulele abantu abaningi kakhulu emhlabeni jikelele. Bakithi sikhangele ama-statistics anamhlanje emazweni afana leMelika lapha esikhona. iMelika so far isifelwe ngabantu abangu 17,061 ongangokuthi sesingu number 2 emhlabeni jikelele ilizwe elilabantu abanengi asebebulewe yilomkhuhlane. America number 2. Number 1 Italy iku 18,279. But by kusasa iItaly iAmerica ingaba isi overtakeile. NjengeMelika silakho uku-overtake iItaly ehamba phambili by kusasa ngoba irate yokufa kwabantu iphezulu kakhulu. iSpain sesi-overtakeile so far ile 15,800. Thina sesiku 17,000. iChina lapho kwaqala khona umkhuhlane lo lizakhumbula eWuhan ngale i-lockdown ngani siphelile. Sebekubambile impela okuyinto kwangikhona though kungakapheli completely, kodwa iChina ifelwe ngabantu abangu 3,336. Abantu beZimbabwe banengi asebefile ikakhulu eUK. Ngakho silomunye ose-UK ojayele ukuba uvama ukuba kuhlelo lwethu khonapha kustudio 7 kanengi, umnumzana Difa Dube ukhona le UK. Sithi-ke ke sikhulumela isizwe ukuthi kuhamba njani lapho akhona. Mnumzana Dube siyakwamukela kuhle. Ngibonge babonkomo kuba part of uhlelo lwakho. Ungabingeleli mina phela ngilo dadewethu Marvelous lapha. Ngibonge dadewethu, ngithemba ukuthi namhlanje uyangizwa dadewethu ngoba izolo sike sangathi azwisisani kuhle. Yebo ngiyakuzwa sharp. That's good. That's good. So mnumzana Dube sesibone abantu abayisizalwane seZimbabwe abanengi betshona bebulawa yilomkhuhlane khona ngapho, njalo siyazi ukuthi ulomngane wakho umakhelwane wakho futhi elakhelane laye ovela ekhaya wathi uvela kobulawayo osesibhedlela sikhuluma nje, ungasichazisela ngesimo akuso? Angibonge babonkomo, isimo somkhuhlane siloko siya ngokuqina, siqhubekela phambili ngokuqina. Isimo lesi asikho sihle ngitshola kancane. So into ekhona lokho kuzanywa ngakho konke okusemandleni ukuthi kuzanywe ukuthi umkhuhlane lo ugwemeke, ukuthi abantu beneliseke ukuthi bavikeleke kulomkhuhlane. Kodwa ke indlela okungakhona i-technology engakhona kulawo mazwe afana leMelika labo England,
besingakholelwa ukuthi mhlawumbe kuzaze kufika lesi sikhathi kuloko kungakatholakala ikhambi noma indlela ukuthi ingasiza laba abantu ukuthi abantu bengabe lokho saqhubekela phambili besifa ngerate esiyibonayo namhlanje ngoba kunzima kakhulu akusinganekwane lento esikhulumayo bakithi into ekhona into ephilayo into enzima kakhulu vadube vanogereketa muti tsananguriro kuti muri kuona sei panyaya yechirwere ichochi kwakamira sei kubritain ikoko tinonzwa pane vamwe zvizvarwa zvezimbabwe zvakawanda zviri kushaya nyanya vanoshanda vatingati mahealthcare services kana kuti vana mukoti kwakamira sei nyaya iri kunoku hanzvazi iri kunyatsotorwadza chaiyo because kana uchitarisa nzira vanhu yavari kufa nayo iri kunyatsokutorwadzisa chaizvo because vanhu zvandingangonyatsokutotaura ndinokuti I truly respect vanhu vari kushanda mu-NHS mu-health sector because ma-challenges avanosangana nawo mazuva ese akanyatsokutoti wandei chaiyo so chirwere ichi nenzira yachiri kuitika nayo nerate yevanhu vari kufa nayo iri kunyatso on daily basis iri kunyatso kutokwira zuva nezuva ko mungati imimi zvizvarwa zvezimbabwe zvirimomo makabatsana here mukuedza kutaurirana panyaya yezvamungaita kuti kana mumwe ashayikirwa nehama moita sei panguva iyoyo tichiona kuti vanhu havagone kubata maoko ichokwadi ichocho tine maplatform uye mazuva ano tiri kutoshandisa zvinhu zvinonga vana Zoom nevamwe vana Skype vana some other maningi ma-video calling kana kuti vana Facebook kutobetserana kana kuti kupfurisa ningi ma-messages saka zvatiri kuita ndezvekuti pane misangano yakawanda muno muEngland iri kusanganisa vanhu veZimbabwe chero vari kubva kupi kana kuti vari kubva kuHarare kana kubva kuMatabeleland kana vari kubva kupi kana kuBotswana tine like for instance pane chinhu chinonzi weCorona gathering gathering tinoungana tiri vanhu vekuPlumtree kutonyatso kutozivana chaiyo kuti kana pane utachiona wasvika kana pane umwe munhu ari kurwara tinonga tichitoziva kuti munhu watiri kutaura naye munhu akadii nodziva zvokutofungirira kuti munhu again zvinobetsera kuti kunoku vanhu vari kugara a very lonely life lonely life yokuti chero pasina chirwere chaiyo vanhu vari kugara an isolated life yokuti munhu anogara kugara 3 kana kuti 4 months asina kana kumboona umwe munhu so munonga muchingopota muchingofunga kuti munhu ari bho kana munhu uye akatofa kudhara but zvatiri kuita tine ma-social groups patinoona kuti every time we check on each other pane vanhu vari kugara padhuze nepadhuze munongofonerana motaura kuti kutonzwa kuti munhu ari bho here because so mazuva ano we have intensified nzira yekumhorosana because chirwere ichi hachina basa kuti munhu ndiani kana kuti ndiani and again hachipi muwarning kuti nogona kutaura vanhu kuti vanhu kunoku ndiri kunzwa sei because vamwe vanogona kutonzwa masymptoms but kuti after kunzwa masymptoms achona munhu anogara achingofunga kuti ndofunga chirwere kana kuti musoro kana kuti chimwe chinhu kana kuti ndiri kuzvazva nemudumbu kana kuti chii but whilst paanozotanga manje kutonyatso kutofungirira kuti apa ndinofunga ichi chirwere checoronavirus panenge patonyatso kutopfurira asingachagoni kana kutaura kana kuti chii so but at least tinenge tine record tinogona kuti at least kuketch up kuti kosei uyu asina kumbotaura nhasi kosei uyu asina kumbonzwikana nhasi aiwa inhau yakanaka chaizvo uyezve tinoona kuti pane vakwegurawo vakawanda vana mai nevana mbuya vakauya kunzvimbo dzakadai sana UK mune chirongwa here chekupota muchionawo kuti vana mbuya vari ikoko vari sei vana mbuya zvandingangotaura nevanhu vakura chaiyo ndekuti kana vanhu vachigara vega from government kana kuti vehealth zvavari kunyatso kutokurudzira ndekuti tisanyatso kutoenda kwavana mbuya kana kuti vanhu vakura zviri nani kuti nogona kuita grocery wosvika woisiya padhoo pavo wovafonera wotaura kuti handasiya grocery padhoo endai munotora because machances emunhu mukuru kubata chirwere ichi they are very very high and machances okuti munhu mukuru anogona kufa they are very very high so if it's 80% kuti munhu mukuru anogona kufa because immune system yake haichanyatso kutoshanda fanika immune system yemunhu mudiki so ndio zvauri kunyatso kutoshedza and again kuti kubata kwavo chirwere it's much easier than munhu wechidiki so saka vanhu vanenge vatopfuurira vana 50 years kana kuti 60 years kuenda mberi uko vanonyatso kutokurudzira chaiyo kuti vanhu vasanyatso kuti tisanyatso kutoenda kwavari tinoziva kuti munhu mubereki wako but unofanira kutofunga chaiyo kuti ko chii chandinoda
kuya mbereki wangu lokuthi ndiende kunomuona here kana kuti to save mubereki wangu nokuti ndisaende kunomuona and allow her to have life pana kuti because isusu vanhu vechidiki tinogona kutofamba famba nevamwe mabasa atiri kuita vamwe majournalist vamwe vari kushanda mufront line zvinhu zvakawanda mapurisa chichi so hakusiri bhoo kuenda kunoona vanhu vakuru especially during this time. Aiwa, thank you Ntunga. Yes, Mava, Limkoto Lelo Dube, Abasanda Skluma, those latecomers who've just joined in. This is Studio 7. And we are broadcasting live from Washington, from my apartment, Ma from her apartment. Yes. And we have our guest, my homeboy, Difference, Difa Dube, Nkololoa Bango, Nkololoa Japi. That's our guest tonight as we figure out what the hell is going on with this corona pandemic. Siyazi kubana ikhefu le-Easter seliqalile lamhlanje lilanga le-Good Friday. Siyazi amakholwa afana lami bekumele ukuthi sigcwele yonke indawo siye emachechi kodwa i-corona ithi cha akusoze kwenzeke lokho lo mthetho lawo awukuvumi ngoba liyazi ukubana amazwe aphakathi kohlelo lokuzama ukwenqabela ukumemetheka kwalomkhuhlane. Sizwe umongameli Emerson Mnangagwa kumbiko oqondane le-Easter awethule izolo uthe yena abantu kumele beqhubeke behlala ezindlini njalo uthe amapholisa lamasotsha azaqinisa isandla sawo ekulondolozeni umthetho ukuthi abantu bahlale ezindlini. Okungangokuthi impiko yakhe le iza ngesikhathi abanye bekhala ngokuthi amapholisa lamasotsha ayabahlukuluza. Sibone izolo inhlanganiso elwela amalungelo oluntu iZimbabwe Lawyers for Human Rights hudula amapholisa lamasotsha lohulumende ingatshe ezitshiyeneyo zikahulumende iwahambisa emthethwandaba. Imangala ukubana amapholisa lamasotsha ahlukuluza abantu ezindlini emayadini babikwa bekhona abantu asebengenelwe ngamapholisa abachaya kobulawayo kulembiko yokuthi kulomunye osakhulayo owesilisa ofileyo kuliviki ngemva kokuhlukuluzwa kakhulu ngemva kokuchaya ngamapholisa. Ngakho esikukhuthazayo lathi singumsakazo wenu singumsakazo kwaZulu ukuthi hlalani emakhaya umkhuhlane lo uze uphele kumbe udlule. Kodwa ukuhlala emakhaya kukhanya kuyahlupha abantu abaningi. Lamhlanje sibone bengu Twitter manje ngibrowser ngikhangela ukuthi kwenzakala ntoni. Iphephandaba leHerald lile mifanekiso yabantu kobulawayo begcwele ePhumula East bekuthiwa bebesikha amanzi kumabhawuza kamasipala eHarare lakho bekungesifanayo bebegcwele kwezinye indawo abantu besikha amanzi ongangokuthi inswelo zabantu ezifana lempuphu amanzi ukuswela ukudla kwenza ukwenqabela umkhuhlane lo kube nzima kakhulu elizweni lonke ijikelele. Khona ngapho Mnumzana Dube siyazi ukuthi inhloko kahulumende wenu uBoris Johnson ubesesibhedlela ngalomkhuhlane. Izolo nzwe kuthiwa usephumile ku-ICU. Angazi ukuthi zithini izindaba zithunjani lamhlanje. Namhlanje udaba esilutholayo ngolokuthi hayi uBoris Johnson uya ngokuba ngcono. Uya ngokuba ngcono njengoba usitsho nje ukuthi izolo bekuthi uphumile ICU okutshengisela ukuthi iprogress uba le good progress so ikwabe babona ukuthi hayi akusafanelanga ukuthi abe ku intensive care unit sokufanele ukuthi abamkhiphe bamfake ku normal department nje kuphela lapho abazayinisa khona ukuthi bamonitor babe lesiqiniseko ukuthi akasoze lento le isaba ingozi empilweni yakhe. Okay, all right, thanks Mnumzana Dube qhubeka uvambile khonapho ungayindawo. Mav ndangati chitaura inini kuti takaona va Mnangagwa nezuro vachiburisa mashoko
ekuyambira veruzhinji kuti sezvo rasvondo reEaster ratanga nhasi neGood Friday, vanhu vanofanirwa kuramba vakadzikama vakagara kudzimba dzavo kuitira kuti chirwere checoronavirus ichi chisapararire. Takanzwa vachitaura ivo kuti mapurisa nemasoja achange achichengetedza mutemo uyezve vachawanikwa vachifamba-famba vachasungwa. We know many people have been arrested so far, probably hundreds or thousands. Saka asi nhasi taona vepanhau reHerald rapublisha mapictures ndambenge ndichibrowsa paTwitter manje ndaona vanga vane mapictures evanhu vakazara vachichera mvura kuBulawayo kuPumla East. Uyezve panga pane mapictures futi anhasi ekuHarare vanhu vachitofamba-famba. We also know kuti vanhu vari kuramba kugara mudzimba, hanzi tinourawa nenzara, saka tiri kuenda kumaqueues ekutsvaga hufu. Vamwe zvakare vari kuenda kumisika, mbare misika eBulawayo, misika yemavegetables yakavhurwa. Zvinoita kuti nyanzvi nezveutano dzityire kuti pachichapararira zvakanyanya chirwere ichi chinogona kuuraya vanhu vakawanda. Aiwa, iyo ichokwadi Ntunga. Pane mumwe muteereri wedu wepano paFacebook page yedu yeVOA Shona atotumira iye voice note kuWhatsApp group randakatanga reCovid-19 achiti kunzvimbo yeChinhoi mapurisa ekunhasi vanga vakatomira pamaroadblock vachimisa vanhu vese vanga vari kuda kuenda kuzvitoro kana kuti mutaundi kuti vaende kunotenga chikafu, vachiedza kuyambira vanhu kuti vanhu musarambe muchifamba-famba sekutaura kwauri kuita nekurudziro yakapiwa iwe kuti kunyange hayo iri Good Friday tinoziva kuti vazhinji vanenge vachida kuungana vachiita chitendero panguva ino. Ndo nguva yakakosha chaizvo patingati pakufamba kwemukristu, asi nguva iyi yauya panguva iyo pasi rose iri paiye nguva yatiri kuti lockdown panyaya yekurwisa chirwere checoronavirus. Saka vanga vari kuti mapurisa emunzvimbo yeChinhoi aiwa nhasi vanga vasiri kubvumidza vanhu kuti vafambe-fambe. Ndikanzwa zvakare kubva kune mumwe anga ari kuBorodale, vamwe mukoma vakwanisa kusiya voice note yavo vachiti ivo vari kuBorodale kumafura mhepo kuHarare, asi vanga vari kuti ikoko kuBorodale vanhu mapurisa ndiwo anga ari kutofamba aine loudspeaker achikurudzira vanhu kuti vasabude mudzimba. Kozouya vamwe vapinda zvakare muchirongwa vachitaura ivo vanga vari kumaruva. Handichaziva kuti vati kushurugwe here kana kuti kuzvishavane pakati penzvimbo mbiri idzodzo, vachiti ikoko I think kuzvishavane, vati kuzvishavane vanhu vadzokera zvakare kunoungana sezvauri kutaura, sezvo vari kuti ivo vari kufa nenzara. Asi vana mazvikokota veutano vari kuti ivo zviri nani kuti munhu umbofa hako nenzara pari zvino pane kuti ubva wafa wozotadza kunge uchiriritira mhuri dzako. Ntunga. Ngomava ndambotaura papa kuti kuAmerica so far ma-statistics atinawo kwatofa vanhu 17,000. I'm looking at the latest update vato-update manje hanzi nhasi kwafa so far kwafa vanhu 1,147, saka takuenda ku-18,000, taku-overtake Italy in real time. Ngengakhuluma mina ukuthi eMelika lamhlanje so far besokufika abantu abangu-17,000. Ngikhangele lapha aba-update khona ama-statistics abo in real time. Kathesi lamhlanje so far isikhathi 6 minutes to 12. Sokufika abantu abangu-1,147 so far. And sesilanda i-18,000 ebengikhuluma ngayo ukuthi by kusasa singaba sesi-overtake i-Italy eyiyo ehamba phambili nge-18,279. Ngali rate esihamba ngayo ngapha eMelika, by the end of the day kumzuzu embalwa elandelayo singaba sesiku number 1. iMelika lamhlanje ilakho ukuba yiyo ehamba phambili ngenani labantu asebefile ngomkhuhlane weCoronavirus lo.
khangele i-UK lapho okhona lawe mnumzana Dube i-UK lamhlanje so far sokufe 1038 abantu i-total number yabantu asebefile liku-9 thousand so far. Uthini Dube ngenani elikhulu kangaka labantu abafayo ngelanga just one day? Ngoba kunzima kakhulu uDube kuthi vachiripo here ivava ndofunga pamwe vanogona kunge vadona. No, varipo vari kuhwereketa. Okay. Eqhubeka tu. Engikutshoyo babonkomo ukuthi inani liyakhuphuka okuyinto eyethusayo kakhulu ngoba into leyenzakalayo leyi into nxa sizaba ukuthi mhlambe sikhangele ezindabeni into eyake yenzeka iminyaka eminingi over 100 years ago. So okungasonto ukuthi especially generation le phila kathesi into bekade abantu bengazi ngayo bengacabanga ukuthi mhlambe kungaba lento enje engabafinyelela. So into ethusayo kakhulu babonkobo irate abantu abatshona ngayo la ngendlela nje abantu into le lokuqhubeka isenzeka ngakhona. So asonto ngathi nxa uphuma nje phandle lapha iviki lonke liyaphela kusuka ngeMonday kuze kuyefika ngeFriday. Nxa uphumela phandle uyabona ukuthi abantu balapha eUK bayethukile ngoba abantu abahambahambi kakhulu emgwaqweni. Uyathi uhamba nje ungacabanga ukuthi mhlambe kungabe kuyisonto noma kungabe kuyini ngoba uyabona imoto eyodwa noma ezimbili noma laphana. Indawo esesijwayele ukuthi mhlambe uyafika kwalo wehluleke ukuthi uhambe i-traffic iyabe ibambile indawo ongayidlula maybe uthathe 30 minutes ukuthi uzidlule kade uyathola ku-empty akula lutho ama-shops amakhulu la ama-shopping center abantu abahambi abantu bayesaba balandela izixwayiso. Marv. Yes, unfortunately I couldn't hear Difa there, so maybe if you could just give me a brief synopsis of what he said. Ntunga. Regai timbovere ngaisu zvamuri kunyora ipo pano pana Steve Mafana sibandari kuti hello, I'm watching you from South Africa. Mabuto Sibandanza, I'm watching you from Johannesburg. Emmanuel Nyakonda, African countries are abusing citizens, which show how evil they are. I'm not shocked. Varkurevechi papap Parisino and Tunga. Okay, Marv. Okay, Marv. Urugundinzo. Yes, I can hear you, but this is the joy of live streaming. You do. I know it's crazy. Ndabenge ndichitini ndanga ndavunza vaDube kuti taona kuti nhasi so far kwatofa vanhu 1000 ku-UK saka ndanga ndavabvunza kuti vari kunzwa sei kana vachiona vanhu vachifa neuwandu kudai. Saka ndizvo zvavanga vachipindura ipapo. Ameno tingavabvunza kuti vaDube vanobva kwedu ko ndihomboyi wangu ari kubva kuBhambazi. Ameno vangatitaura kuti kana muchitaura nevanhu kumaruwa uko vaDube vari kuti chii kana vachiona zviri kuitika izvo? Muripo vaDube wereketai. Kana ndichitaura nevanhu kumusha uko vanhu vari kunyatsa kutovhunduka but chandiri kunyatsa kutonzwisisa ndechekuti information haisi kunyatsa kutotsigirira chaimo vanhu bekumaruva iko kumusha because pane dzimwe nzvimbo kana uchitosvika ikoko vanhu vari kutonyatsa kuti izvo zvinhu zvavari kutaura zvana coronavirus zvinhu zvevanhu vari kufamba nendege hazvisi zvinhu zvekwedu kunoku isusu tiri kufamba netsoka. So but havasi kunyatsa kutoziva kuti kana pane munhu anobva kunzvimbo dzimwe kana pane chimwe chinhu chaunogona kutotora kana kuti grocery chaiyo yauri kudya hausi kuziva kuti iri kubve kupi mumwe anogona kutotora angabata grocery yeye. So saka kana zvakadaro zvinofanira kuti vanhu vanofanira kutotora maprecautions chaiyo because kana inini ndakadai kana dai ndisiri munhu ari kunyatsa kutofungira vanhu vakwavo dai nene ndakatopinda mundege ndakatodzokera kumusha but ndakazoti kutodai hazvisi kuita ndogona kupinda mundege kutobata panzvimbo yainge ine chirwere chocho ndotakura chirwere noenda kunouraya vanhu vekumusha kwedu. So saka tiri kutinwesa kutokurudzira cha kuti vanhu ngavazonyatsa kutotora maprecautions ese avari kutonzwa neso tiri kunyatsa kutotaura nevamwe excuse me tiri kunyatsa kutotaura nevanhu especially kubva kuma-community leaders kuti vatonyatsa kutopindisa ma-messages from kubva vana sebhuku zvese nema-village health
ma-village health workers vanofanira kutonyatso kutotora ma-messages and convey the messages kuvanhu vese vari muma-villages. Murundizwa? I think I've lost you guys. Is Duga back? Mav ndofunga ameno mchina iri kufamba seapa we have lost Dube there but ameno kana uchitaura nevabereki kuchipinge uko hanzi situation yakamira sei? Nekuti sekutaura kwandaita ndine WhatsApp group randakatanga reCovid-19 saka not only vabereki kuchipinge but tiri kunzwa kune nzvimbo dzakasiyana siyana sekutaura kwandiri kuita. Vamwe vari kutaura kuti vanhu vari kunzwa nenyaya iyoyi yechirwere checoronavirus asi nyaya iri kunyanyonetsa inyaya yenzara nekuti vazhinji vanga vakatarisira ivo kuti vanenge vachirima zvirimwa vachienda kunotengesa kumadhorobha. Tinoona hedu kuti mutungamiri wenyika vakabvumidza ivo kuti vanoita zvekurima zvirimwa zvakadai semirivo nematamati vanogona kuenda kumadhorobha vachinotengesa ikoko. Takaona Mbare Musika yakavhurwa mazuva apfuura iwaya asi vamwewo veutano vari kutya zvakare kuti pachatanga kuita explosion yese yatiri kuona iri kuitika muno muAmerica. Izvi zvinogona kuzodzoka zvakare zvaakukuwadza nyika nekuti kunyange vekumaruva zvavo vasiri kunyatsonzwisisa kuti chirwere ichi checoronavirus chinorevei uyezve chakamira sei. Zviri kwatiri isusu vanenge vari kuno kana kumataundi kana kuti chii kuti kana uchikwanisa paipa unotumira mawhatsapp message kana video call unge uchitaura nevari kumusha uchinyatso-tsanangura kuti kunyange ukawanikwa iwewe pane zviye zvakaita serufu vanhu havasi kubvumidzwa kuenda kunobata maoko uye kunyange pakafiwa tinozoti pakafiwa vanhu vanoenda kunobata maoko uyezve vachibata maoko emufi izvo hazvisi kubvumirwa. Kana pakafiwa iye zvinezvi vanhu maakungoenda kana muri kuenda muri musina kuwanda zvakare mungosvikonotaurawo musina kubatana kana kuti muri padhuze nepadhuze kuitira kuti chirwere ichi chisapararire. Saka sekuona kwangu kwakutoda kufunga kutsva. I think Ntunga, just going into English, we now need to have a really totally different cultural shift because as you know, when if there is a funeral, our tradition is that we go and we pay our last respects by shaking hands and also gathering and spending, some time in prayer and things like that. But now it's a totally different, situation because crowds are what is spreading this disease. So like you had asked that, what are the people, my folks out there in Chipinge, which is where I come from, and some in Chinoi, where I grew up, are they aware of what's going on? And my response is we have to take the message to them and also to educate them on how to now change our cultural norms that we normally usually observe and, move with what's going on right now. Because being nice by greeting your neighbor might cost you your life. Ntunga. Yebo kunjalo Mavi. Istayila sokukhulumisana libambana izandla kodwa qawula akume lokho finish. Zitsho njalo ingcwethi kweze impilakahle. Bathi indaba yokuqawulana yokubambana yokuthintana akuphele. Ngoba lingekela ukulandela elikutshelwayo bakithi abantu bayaphela nsuku zonke. Mava, we have a guest who's preparing to join us, and that's Dr. Udo Gumbo. While she prepares, we have listeners here who are sending comments on Facebook. Spone ukuthi kulabo bani labo zibani kulo lezibo tumisang sebina. Uthi hello everyone kuzoba loThandiwe Gumbo uthi linjani mahlabe izulu Shaka Nkosi yamakhosi Dube uthi wena sanibona sizwe sakithi Thabisani Ncube uthi lichona njani kuzoba lobani-ke laphana Thabisani Ncube uthi lichona njani ntambama fundani ndimande uthi hayi Ntunga msakazo wakithi kuzoba lobani banengi abakhulumayo laphana Tabetha Manyoni
kuti wena hayi tete mav zimbo zvekuti kungoramba tiri pamunamato chete hanzi zviri kufaya kuno kumav asi nyaya yechipuka ichi chamhanyisa vanhu. Ichokwadi Ntunga, chipuka ichi vazhinji vari kuramba ivo vachida kunyatsoziva kuti kuchinorevei, uyezve tichange tiri kunzwa kubva kuna chiremba sekutaura kwawaita kuti pana chiremba vachange vachiuya kuti chipuka ichi vanhu vangazvidzivirire sei, nekuti ndo zvinoda kuziva vazhinji izvi Ntunga. Asi ndoda kuti nditi kuna sisi Tabitha Manyona, aiwa tinotenda vana Manyona ava Ntunga vanogara vari pachirongwa zuva nezuva, tinovatenda chaizvo. I think our guest is back in Ntunga. Yeah, that's Difa Duve. He's back, and Dr. Rudo Gumbo should be joining us shortly. Duve, ngike ngabuza umbuzo ekuqaliseni angazi kumbe umphendulile kumbe uthwengile kumbe awuzwanga kuhle. Mbuze ngobhururu wakho sesibhedlela unjani? Undoda osesibhedlela lokho esaphathekile babunkomo usaphathekile sibili akukabi lotshintsho lokho esasenjalo esasekuma ventilators njengoba lapha ngeke ngakubonisa izithombe zakhe ukuthi ubone ukuthi into le ngikhuluma ngayo iliqiniso lokho esasekuma ventilators esaphefumula ngama oxygen lokho kungakabi lotshintsho ngitsho la kancane. Ndanga nichibvunza apo mavi kuti vaduve vane shamwari yavo iri muchipatara nechirwere ichi, saka ndanga nichibvunza kuti iri sei. Saka hanzi ari ma-ventilators, ari kufema ne-ventilators, saka hanzi tight. I know kuti iwewe you've spoken to families that have lost loved ones this week. Mbotitaura some of your experiences now. I think Ntunga, kana uchinzwa mwana achitaura nekushaya kwakaitika amai vake, pane mukomana wandakataura naye ari kuBritain ikoko anonzi Tonderai Ratisai, amai vake Constance Ratisai vane makore anosvitsa iwo 68, vanga vane vana 3. Uyu mukomana wandakataura naye mukoma Tonderai ndivo last born, uyezve mbuya Ratisai vanga vane vazukuru zvakare. Saka anga achitsanangura iye kuti mai vake vanga vari health care worker, uyezve vakangofona sekufona kwavanoita mazuva ese vachitaurawo nevana vavo, vakataura nemwana wavo iye Tonderai vakamuti handisi kunzwa zvakanaka, ndiri kungonzwa kuita wiki uyezve kufema kuri kundinetsa. Ndobva azofonerwa iye Tonderai nesista yake kuti mai vanenge vaita serious, ngatichivatsvagirai ambulance vaende kuchipatara. Ndobva vawanikwa ivo vachitaurwa izvozvo nadokta waakati iye ifriend yefamily. Ndobva vafonera ambulance ikauya kuzotora mai vaye vachibva vaenda kuchipatara. Asi ndopekutanga pakatanga nyaya iyoyi yeCoronavirus. Saka pavakasvika kuchipatara manesi vakati vatarisa zvakanaka-naka, ndobva vangovaisa murespiratory ward, achitaura iye kuti vanga vari zvakare pamaventilators ipapo. Saka vanga vari kutarisirwa kuti kana maventilators akashanda zvakanaka, malungs amai akakwanisa kunge achiita zvakanaka, vaizowanikwa vachibuda. Asi vari ipapo vakazowanikwa vachifonerwa mangwana acho kuti amai havana kuzokwanisa kuti vakwanise kunge vachienderera mberi neupenyu, vakange vashaya. Saka ndokutaurawo kwaanga achiti iye izvi zviri kunyanyorwadza pari zvino nekuti havasi kukwanisa kunge vachiungana semhuri. Saka vari kutongoita zvezvokushandisa WhatsApp nekushandisa iyo social media tatiri kutaura, mavideo calling nezvimwe zvakadaro, kuitira kuti vabatane maoko nevamwewo hama dziri kuZimbabwe. Saka ndo zvaanga achingotaura mukomana uyu kuti coronavirus unfortunately is a very lonely disease. When you get it, you are alone in the hospital. You are then again alone when you die. And then, even your funeral might actually be in isolation as well, depending on which country you are. But I think we have our guest, so I'll leave it up to you, Ntunga. Yes, regai timbosira madzimai nini navaduve ti step aside timbobwereketa na chiremba kukhulume lo dokotela kancane lapho mna lo duveke simeceleni. We have Dr. Rudo Gumbo. Over to you, Mav. Aiwa, Doctor, thank you for once again coming onto the program. Can you give us an update of what's the situation like in Zimbabwe right now? Oh,
Well, today the lockdown was very serious. I think, I don't know what you got on social media, but we are stepping up as a nation. We are getting serious. I think you're already aware that our neighbor, South Africa, is starting to see that rapid dog that I used to say in the first few weeks. So we are also trying our level best to go up. Yeah. What about the issue of the PPE? When we first spoke to you, you were saying this was in short supply for you as medical doctors. Has the situation improved as we get into the fight against COVID-19? The government has promised us that they're working tirelessly throughout, looking into it. As you're aware that there's a general shortage throughout the whole world, because right now it's something that's high in demand, and yeah. Tombotaura hedu neshona kuti kwamira sei kuZimbabwe pari zvino kurwisa chirwere ichi cheCovid-19. Zvii zvamuri kuona ikoko savana chiremba pazuva ranhasi? So nhasi taona kuti lockdown vanhu vakutangisa kuita serious nekuti nhasi kwange kune masoja, kwange kune mapurisa munzira. So tiri kufara isusu vana chiremba kuti now takuita necessary precautions, as muri kuona kuti chirwere chiri kunyatsouraya vanhu. Nhasi kuItaly, as a medical fraternity, we were shocked. 100 doctors are dead. So it's not a joke. Tiri kunyatsokumbira vanhu veZimbabwe kuti ngatishandei tese. Chirwere ichi hachisi kutarisa zera, hachisi kutarisa kuti une mari, hauna mari, unogara kupi. So zvakakosha. Zvii zvamungakurudzire vanhu pari zvino savana chiremba panguva ino kuti vange vachiita nyanya vari kumaruva, nekuti tinoona vamwe vari pano vanenge vachiona vanozotaurirawo vamwe vari kumaruva. Zvii zvamungakurudzire vanhu? Zvakakosha iko zvino kuti kana munhu achizviona sekuti ane chirwere ichi, akamboita masymptoms, ngaafonere macall free numbers aya aripo, so that it's very easy for us kuita matrace contact, toona kuti todzivirira chirwere ichi sei. Because tikaregera chirwere chichienda throughout the community, tichiita ma-infection, hatisi kuzvibetsera. We are actually making it very difficult for ourselves. But there are also some in the rural areas, for example, who have been practicing, cultural norms, especially when someone passes away. What's your advice to them, especially at this time? I think at this time, it's very important to remember that you as an individual, as a human being, you are a valuable asset. Do not take any risks. Look after yourself, guard yourself, because it's real. You will die. So I know culture is there. Look at the Christian community. They've learned and they've accepted. They're doing their Good Friday from home, because it's very important to be realistic about this. Thank you there, Dr. Gumbo. Siyabonga kakhulu ngokuthola ithuba lokuthi usijoyine lapha sikhulume ngodaba le-coronavirus lolu. Uchilo wena ukuthi namuhla i-enforcement ikhanya i-serious. Izolo sizwe ubaba uMnankagwa umongameli sithi yena amasotsha lamapolisa azagcwala esitaladeni to enforce i-lockdown. Nxa usithi namhla beku-serious, yikho bekusenzakala khonokho? Mina lokho engikubonileyo namhla silama roadblocks sebekhona. Ngibone ngisiya emsebenzini ama-roadblocks sebekhona, and bebebuza imibuzo efaneleyo, njalo bebisela abantu ukuthi bebuyele ezindlini. Lena njengabo dokotela ngabalihluphi kuma-roadblocks, uyabatshengisa nje incwadi yadlula? Anti kulabantu abalezincwadi ezibavumela ukuthi behambe, kodwa kubalulekile ukuthi lami njengogqiha ngingabonakali phela ngisiya ewedza ngesikhathi sokuthi ngisiya emsebenzini. So yikho kuqakathekile lathi singali-abuse izincwadi lezi, asifanelanga ukuthi sizi-abuse. Abantu beZimbabwe, abantu abasemakhaya, abasemadolobheni, siyabona abanye bakhona kundwendwe zokukha amanzi, abanye badinga impuphu, abanye baye emkambo yokuthenga imbhida, impara emsika, koBulawayo. Kuyini ongabaxwayisa ngakho abantu?
mina engaxwayisa uZulu ngiyazi siyadubeka sibili kukhona udubo olukhona eZimbabwe. Kodwa uqhakathekile ukuthi uzibuze umbuzo owodwa. Ungakayenzi ulutho. Ufuna ukungena ku-casket kumbe ufuna ukuphila? Ngoba khathesi into esikhona ukuthi sokusiya ukuthi lo lalo ukhangele ukuthi wena umi ngaphi. Ngoba ngiyazi abantu singazilalela sibili yey'ndubo zikhona lami impuphu ngiyabe ngiyifisa lani lani. Kodwa kasidingeni indlela njengoZulu ezingani zilula ukuthi sizisize. Kuyafanana singakhuluma lamakansila ethu sicela ukuthi kubuye kuthengiselwe impuphu ngezimoto ezihambayo ezindaweni ezitshiyeneyo kulokuthi sibe silokhu sibhodabhoda kule ndlela esingabona ngayo ukuthi singasizana njani njengoZimbabwe. Doctor, maybe just coming back, I think you were saying something. Tunga asked you about the situation, especially at markets where we're seeing people continuing their day-to-day in Mbare. They are continuing to go into supermarkets to get food. What's your take on that? What can you advise people? I would advise that cut all unnecessary movements, because right now we are getting into a very crucial moment as a country. We already have people that have the virus in the country. So the best is for us to cut on having new infections. But if people keep on encouraging, it tends to be a problem because we do not even have the resources. We started off on a negative. I mean, we started off, this disease came on a baseline of an incapacitated medical system. So plus this is just not what we would want to face as a nation currently, but it is what it is. And I think as society, as Zimbabwe, we have to come up with home-based solutions as to how we can make our shopping effective, how the mealie meal can be distributed. I think this is the time where we can all come up with solutions. Maybe, Tunga, if yes, I can just ask in Shona, kuti panyaya yekuti vanhu vari kuramba vari kuenda ivo kunzvimbo dzakadai savana Mbare Musika uyezve vachiramba vachienda kuzvitoro vachimirira kuti vawane kutenga hupfu nezvekudya zuva nezuva, munoti chii kune vanavo? Zvakakosha iko zvino kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti chirwere ichi chinouraya munhu. And zvakakosha kuti wonyatsozvibvunza usati waenda kwauda kuenda kuti uri kuenda kunoitei ikoko. Ukasvika ikoko ukatangisa kurwara chii chichazoitika? Usakangama kuti zvipatara zvedu hazvina kumira mushe. So zvakakosha kuti pari zvino senyika yeZimbabwe totangisa kufunga masolution anogona kutibetsera. Ndamboona kuSouth Africa vari kuita mobile shops where togona kuti tichilaedza level of ma-councillors kugoenda mabhazi echinotengesera vanhu upfu as per community. There are initiatives that we can do as a nation. We can ask our fathers as children of this nation. And I think it's valid kuti tisaite vanhu vane matambudziko, but let's also think of ma-solution acho. Thank you, Ntunga. I think regaitenderere mberi Ntunga kusvika auya Ntunga kuti Dr. Tom, vamwewo vangada kuziva kuti munhu angazive sei kuti abatira coronavirus iyi. Chii chaunonzwa? Of late, anti munoziva kuti chirwere ichi chiri kuchinja. So kune vamwe vanhu vanenge venacho chirwere ichi vasina nema-symptoms, but unogona kuita headache, kuita sekuti wakaneta, kufema, kunetseka nekufema, unogona kuita dry throat nema-chest pains. Aiwa, saka zvakanaka zvamataura. Ameno, kana muchikwanisa kuti tell us in English until Ntunga comes, what are the symptoms that people can look out for them to now, say, okay, let me get checked for coronavirus? So basically, one thing you should appreciate is there are some people that have this virus and are not showing any symptoms. So it's something that we should also appreciate. But we have people who will be having fever. That's the temperature. That's why you're noticing people are being screened using the thermogun. Got difficulty in breathing, a dry throat,
just general fatigue, chest pain. And then there are people that also present with atypical symptoms, like not the usual symptoms. Hello, dokotela. Hello? Yes, uyangizwa. Ngiyalizwa. Okay, bengisithi mina silo one of our guests lapha ubaba uDube. Dube silo dokotela lapho udokotela Gumbo. Kukhona ongathanda ukukubuza. Yebo mnumzana Dube. Hello Dube. Okay, I think bengimlalela udokotela angazi ukuthi uyangizwa yini. Uyangizwa ubunkomo? Ngiyakuzwa sengikuzwa. Uyangizwa? Yebo Dube. Uyangizwa? Siyakuzwa Dube qhubeka. Ngifuna ukuthi ngilitshengise ukuthi into kade ngikhuluma ngayo ukuthi bengikhuluma ukuthi esitolo ngapha njengoba liyabona ukuthi abantu abanye lasekhaya eZimbabwe omunye nxa imi lapha omunye futhi ayikuma laphana okutshengisela i-social distance. So okuyinto enhle kakhulu ukuthi ukufanele ukuthi ngabe siyathanda lathi sikwenze okufanayo elizweni lakithi. Aha, siyabonga ngalokho kakhulu Dube. UDube useshop lapha uzama ukudemonstrate into okuthiwa yi-social distancing. I'm sure uyabona lawe dokotela eshop lapho ukhona akhona uDube akulabantu nxa bekhona kule distance akufani lokuminyezelana esikubona ekhaya. Ungathini ngalokho? Into ekhona ukuthi liyakwazi ukuthi udubo lwenzani abantu ungaze ubachasisele njani abantu ungafika esigabeni othi bebona umpuphu landani bahle beqasa ukuchaya ivicoroni ngoba ungakhangela kulezinye izitolo mina engingangena kuzo like uBon Mashe kuyangena kumbe abantu abalichumi phakathi kwesitolo nxa limelele vele ukuthi libhadale kuyabe kule lapho ukuthiwa lime khona yinto ekhona nje ukuthi nje abantu bethu kusuka ungani kuyahlupha. Marv, over to you. Yes, I think I was just seeing Mr. Dube there giving us a tour of one of the supermarkets in the UK, and I've also been to the supermarket here in the US. Now they've actually introduced like plastic screening in front of the till operator so that you don't have direct communication with the till operator. I think Dr. Mangamuri kutaura nezviri kuitikawo kune dzimwe nzvimbo muZimbabwe panyaya yekuti vanhu kana vachinge vaenda kuzvitoro zvii zvamunokurudzira kuti vanhu vaite vachinge vaenda kuzvitoro kana vachifanira kuenda kunotenga chimwe chinhu? Nange ndichitaura kuti challenge yatinayo isusu munyika medu is vanhu vedu dzimwe nguva havadi kuteerera havanzwisisi vanhu vanenge kana vanhu vakaona hupfu vanotangisa kuita zvepressure zviya but zvakakosha kuti vanhu vegonyatsodzwisisa because if vanhu vakanyatsodzwisisa problem yatinayo handioni sekuti vanogona kuita zvavanoita but at the same time vanhu vanenge vachichema nenzara cause vanhu vanenge vachifunga kuti ndikareka kuona hupfu huri subsidize ndozoita sei so machallenges akadai inini as a chiremba anondikunda. Very honest opinion there, Doctor. But maybe moving forward, you were talking about Zimbabwe is actually going into the peak of the disease. Can you explain that? What does that mean? No, the thing is, the way the disease works, like we first had our few weeks when we were not recording significant number of cases as per se, but we know that if we already have it and maybe people have not been self-isolating or keeping to the required prerequisites, isolation and everything, we most probably have infections in communities. So we might expect to get a surge. This is not something I am wishing for, but we have to be realistic.
from what we've seen happening in Italy and here in the UK, I guess. I mean, in the US. It would be very difficult to give the magnitude of what could happen. But all I can say is at one point there's going to be a surge of cases. I think you've seen how every country, when it starts off 3, 4, and then a few hundreds, and then it just goes a bit too high, you know. And do you think Zimbabwe is prepared for a surge right now? That's a very difficult question because I made it clear that we started off on a baseline of incapacitation as a nation with socioeconomic problems. So our kind of preparedness might not be the expected, desired preparedness. Aiwa, tinotenda chiremba tichienderera mberi zvedu timbobvunzawo kuti neshona tombotaura panyaya yemamaski nemagloves. Munganyatsoutsanangura kuti vanhu kana vachinge vari kuenda kunze uko vanofanira kubuda vakaita sei? Zvii zvamuri kuti imi yambiro yamunopa? Nyaya yemagloves, honestly, inini sachiremba, I find vanhu vanopfeka magloves continuously very irresponsible citizens. I will give an example that I always give. Kuti, how would you feel if you came to a hospital? I wore the same pair of gloves. I was picking my nose. Then I investigated a certain patient with that same pair of gloves. I came to touch you. This is exactly what people with gloves are doing. Someone wears this one pair of gloves from morning till sunset. They're almost black. They get into a shop, they touch the lettuce, they touch the cucumber, they touch the bread, they are touching the trolley. And some of these people decline to even get sanitizer. So hygiene towards gloves, if you're not very familiar, please desist from using those gloves. What you should do if you're going to use gloves, touch anything, remove the gloves and throw them away. So you have to be frequently changing the gloves. So if you can't afford to be changing the gloves, you might as well stick to washing your hands and sanitizing. Siyabonga dokotela, ungachasisa khonapho ngesindebele ukuthi kungani usithi abantu abagqoka ama-gloves baya-irritate? Udubo olukhona ngama-gloves ngizapha mina kufanana ngisebenza esibhedlela. Wena ubuye uzobona nti umfice ngiyagubha amakhala ami ngama-gloves la ngiqede lapha ngibamba udubi. Ngisuke lapha bese ngulanda wena undlovu ngisithi wothi ngizwe ukuthi ukhathazwa yikuyini. Anti uyabona ukuthi mina sengithethe imkhuhlane kumbe igcikwane kade indlalo kumbe ukungikhathazayo ngakuninda kudube ngasusa lapha sengithethe othina lokade silakho ngakuninda kuwe futhi. Into eyenzakala abantu laba abagqoka ama-gloves abatshintshi ngendlela efanele bayatshintshe ngayo. Umuntu uyabe le-pair eyi-1 eyigqoka ilanga lonke. Uzangena esitolo ebamba ama-cucumber, ebamba ama-lettuce, ebuye futhi ebamba lesinkwa, asiwazi lapho avele khona. Kumbuke wangena endlini encane. So kuqhakathekile ukuthi abantu bezwisise ukuthi indaba yama-gloves ngangcono beyiyekele. Uma ungenelisi ukuthi ngelanga usebenzisa ama-gloves ama-pair angu-30, chiyana lakho wena geza izandla ngoba into osuyenzayo wena ngosuhamba ugcwalisa igcikwane nxa kade ulibambe anyway ngoba futhi kuma-gloves zona la kubonakala ukuthi igcikwane lihlala 4 to 5 days. Into engiyibonayo indaba yama-gloves dadewethu ngibona ngathi kuliqiniso njalo kuhle kakhulu ukugqugquzela khona ukuthi inhlanzeko into eqhakathekileyo ngoba abantu abakuzwisisi ukuthi nxa becabanga ukuthi mhlambe nxa ugqoka ama-gloves mhlambe for ilanga lonke utsho ugqoke same gloves ungazange watshintshe babone ngathi indlela ukuthi ikuzivikela kukanti laphana babona ukuthi babe sebesiba very selfish ngoba laphana babe sebesenza ukuthi bayazivikela bona ngokwabo kodwa-ke sebethatha igciwane lelana balininde kwabanye abantu. So ngibone ngathi kakhulu zama ukuthi ubachazele kakhulu kuyela leyo ndima naleyo ukuthi abantu bakithi abazwisise ukuthi ukugqoka ama-gloves kufanele ukuthi uwagqoke nxa utshintsha i-department tshintsha ama-gloves ungaqhubeki njalo ugqoke ama-gloves ngokufanayo. So ngibone ngathi awubachazele sibili kabanzi khonapho njengoba ungudokotela ukwenzela ukuthi
Khanya sebelahlekile but mina into engalitshela yona ukuthi ama-gloves nxa ungazwisisi njengoba ngaye ngakhuluma even ama-mask lawo uma ungakwazi ukuthi ulutho lolugqokwa njani kumbe kusetshenziswa njani Zulu ungaqalisi ukwenza into engayisiyo ngoba kuma-gloves lawo uyakwanisa ukuhlala legciwane 4-5 days uyabe usulifumbethe esikhwameni sakho uhamba lalo and i-contact hantsho ukuthi wena nxa ungakwazi ukuthi ama-gloves la kade wagqokile ubuye wagqoke njani usubuya lawo uzininda lelo gciwane so ama-gloves i-problem ngoba lawo you end up getting infected while you're also spreading i-virus everywhere. Very informative there, Doctor. Maybe I think we're nearly coming to the end of our program. So as we move forward, what's your word for Zimbabweans out there regarding this current, initiative to, to have the lockdown and also to stop the spread of the coronavirus or COVID-19? All I can say is to people is we have to really get serious as a nation. This is not a joke. We don't even have the human resources per se, we don't have the number of doctors. Imagine if we lost 100 doctors, we already don't even have that kind of doctors. So as Zimbabweans, let's be responsible. I love you. I care about you. You care about me. You look after me. Let's be each other's keepers. In this virus, we are all each other's keepers. I'm not sure what happened to the doctor there, but we will be. Khona dokotela mhlawumbe ungaphosa ilizwi lokugcina i-communication lokuzeni i-network ungani kayenzi kuhle okuyi-aphu kwethu lokhu ngani kuyagula but it's serving the purpose. Ungathanda ukuphosela ukugcina dokotela? Engakuphosela kuZulu ukuthi umkhuhlane lo mina lawe usala kithi thina uZulu singakhangeli uhulumende kasenzeni konke esingenelisa ukukwenza emandleni ethu sigcinane sigeze izandla siyekele ukugqoka ama-gloves ngendlela engayisiyo ngoba yithi esizidalela ukudunga lolu khuhlane ngalowo ma-gloves kulongazi ama-face mask igqokwa njani dinga kulaba abasebenza kwezempilakahle bazakuchasisela kulaba abangani babonani babulawa lelo gciwane kumbe abazwa kuhle umbucantu le-pneumonia siyalicela bakithi fonanini kunombolo lezi ezikhona litshela ukuthi liyenze njani. Ngiyazi ukuthi kulabanye abangani bayakhangelela phansi izinto ezenza uhulumende wethu kulesi ayisoso sikhathi esokuthi sidinge lolu dubo olukhona kasiboneni indlela yokuthi sisizane ngoba umkhuhlane ukhona. We seem to be coming to the end of our program there. We are really into the last few minutes. And I'm waiting for my co-host Tungamili to come through so we can proceed to our closing. But we were discussing about the coronavirus. And also we are hearing there from the views of a medical